Mari mbipano ndindofarira hangu sadza rezviyo vanhu vese havarifarira. Kudo ati bikai se imi munonzi mabhipi chibikai havanohwa usimbi hanzi rotora nguva. Mwari ungazochigona chikare. Kana icho chichipoto ichi chakanaka ichi. No kana uri kutaundi wotsvaka chikari here woisa pasitofu. Yesu pasitofu yemakumbo iyoyi. Inenge ritori lebha ndobikira mupoto imomo. Indodari kuti rizoshinyira manje ngarishinyire sadza iri. Ukaribura manje fast unoroshata. Marumba no praise hanzi mabika vakoma. Yui amabika hove andaisa flower katimborya. Ibva hove dzabikwa namamzi maichero mabika hove nemavheji avo anenge asina mafuta anongobhoiliswa. Mama hafati mafuta. Mama akonopedza ravo rane ice blocks. Mairumbi vane ravo padiviro. Vari koko. Saka enda kurwara rangu mama bika zvavo nhasi kurya hove dzabikwa namama ne vegetable alongside Miranda.